Zita ndinonzi Boston Mutea. I'm the president of Zimbabwe Mobile Sanitation. Tikutarisira kuti muna 2026 expand kuenda kune mamwe maguta. We are targeting all major bus terminals kuti dzinge dzine utsanana hwakakwana. Tichishandisa mobile toilets. Saka naizvozvo since donzo redu riri kuvandudzwa kwemabasa tirikuti tinotanga maguta anotedzerawo reHarare tichidzika kusvika maguta ese ave nezvimbuzi zvakakwana. Unoona izvi zvakanakira in terms of kuchengetedza utsanana mukati memaguta nenyika? Chirongwa chedu chinobata all economic sectors because pasina toilet hapana raramo. Because mukatarisa pamaterminals panapo people struggle to get toilets nenyaya yekuti dzimwe nguva panoita matambudziko aya ekuti mvura dzinogononga dzisiwanikwa sedambudziko riri kuwanikwa pasi rose, mvura yakunetsa. Kuyo maybe kubloka kunoitawo matoilets zvimbuzi zvinoshandiswa nepublic zvine dambudziko rekuti rinoshandiswa nevakawanda kubloka it's rampant. Saka kupedza dambudziko iroro ndosaka takaisa chirongwa ichochi chemamobile toilets because mamobile toilets haabloke, haashaye mvura, anoshanda pese anytime. Haanzi tingaite dambudziko rekuti tashaya mvura kana kunzi abloka, tichikwanisa kubatsira vanhu veruzhinji kuti vange vachiwana kwekuzvibatsira navo nekuunza decency munharaunda. Saka mobile toilets aya mukungomaisa kumabus terminals kana kuti kune other designated places besides mabus terminals amuri kuisa kuti mamobile toilets ine mona izvi zvizobatsira sei tikatarisira kumberi kwatiri? Mamobile toilets tiri kuisa pese panonzi panoungana vanhu neuwandu because pese pamira vanhu chimbuzi chinotodikana kuti chinge chiripo because vanhu vanoda kuzvibatsira nguva nenguva. Saka mamobile toilets tiri kuisa mumabus terminals, tiri kuisa mamarketplaces amuri kuona kuri kumuka zvirongwa zvekuti vanhu vaakutengesa mumamarketplaces but mamwe acho unoona kuti haatorina kuti vanhu vachiita basa ravo kuti vanoenda vanopedzisira vakushandisa nzira dzisidzo. Saka isusu tiri kubatsirana nemalocal authorities kuti tikwanise kukwidziridza utsanana mumatunhu by providing these mobile toilets. Tinokumbirawo futi mapurisa kuti atibatsirewo panyaya yekuchengetedza utsanana munyika because vazhinji vakutoona kunge independence kuitira pese pese of which zvinhu zvinozounza zvirwere zvinozosvitsa pakuti vamwe vanofa kana kuti toita zvirwere zvatisingakwanise kuita sei kuzopedza. Saka naizvozvo tikutaura kuti tichiprovida mamobile toilets takanangana nezvinhu zvakawanda, utsanana, mabasa, zvese izvi zvinhu zvinobatsira veruzhinji. Saka chirongwa chedu chakanangana neempowerment kuti tiempower vanhu vaone tikufara tapinda 2026 zvakanaka tichitsigira zvekare mukuru wedu wenyika Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa nechirongwa cheNDS2 ichi tiri kuchifarira, tiri kuchida zvisingaite because marodzi tiri kumaona, zvese zvavari kugadzira tiri kuzviona. Vision 2030 tikuratidza kuti tinosvika zvakanaka, zvinhu zvese zvinofamba nenzira dzakanaka. Uyezve takamirira early trans kwedu kutransport kunoko tiri kutenda zvekare nenyaya yehighway patrol, mota dzakaiswa pamugwagwa dzinenge dzichitarisa kuti hakuna mota dzisiri roadworthy here pakuti dzinenge dzichitakura vagari vedu muno muZimbabwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tiri kuzvikorokotedza futi izvozvo, tiri kuzvida, hapana achasara, pakanzi no one is going to be left behind. Saka zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Takatarisa zvekare kuma youth edu, vamwe vanoti maghetto youth, tinoti no to drugs kune vechidiki. Saka isu takamirirawo kutransport business kwedu tinoti ngatisei musoro pamwe chete kuti madrivers edu nemaconductor macruise edu asabetsere vanhu vemadrugs kutransporta madrugs kubva musiti iyi zvichienda musiti iyi, nokuti tinoona kunge pamugwagwa zvekare papapa tikapatarisisa nenzira iyoyo kumuvha kwemadrugs kunoita kushoma. Ndonzi Arthur Chivero, ndinotenda nokuda kweutungamiri hwedu hwavaED Mnangagwa. Tiri kuita mabasa, tiri kuchengeta huku, ziri kubatsira kuti vana munzvimbo vasaite zvemadrugs vabatsirike, vange vane zvavanowana. Tine masunuka vanenge vachitambawo mabhawa
zvimashopu zvidiki izvozvi zvinovabatsira kuti vasapinde mumadrugs mune zvinodhaka kana kuponda kana kuba. Asi mugore rino ra2026 tikutasira kuenda kumberi nokuti tiri kutungamirirwa, tiri kufanira kuti tibatsirwewo mabhizinesi edu akure, tisarambe tiri pasi asi tigone kuenda kumberi nebudiriro yenyika yedu, uye kukura kumabhizinesi edu kunotangira pamadiki iwaya. Saka tiri kuchemerawo kuti tinofanira kuwana nzvimbo dzakakura dzekuti tizowanawo pokuitira mabhizinesi edu akura tichibva ipapa pane madiki atiri kuita munzvimbo ino yeIstone. Saka tinotenda neutungamiri hwedu wa-ED Mnangagwa, pamberi nava-ED Mnangagwa, pamberi navo va-ED Mnangagwa pasine mhandu, tiri kuti zvinhu zvose zviende mberi nekuti vari kutitungamira zvakanaka. Tinotenda. Zvichemo zvatinazvo ndezvokuti tiri kutsvagawo rubatsiro, ringave remari, ringave rei, nokuti tibvisewo vana vazhinji vari kuita zvemadrugs nenyaya yekuti havana zvokuita. Saka tikawanawo izvozvo tinogona kuchengetawo huku, tinogona kurima, togona kuwanawo zvimwe zvatinoita kana kukanya zvidhina chaiko kuti vana vasawanikwa vachipindawo madrugs. Saka zviri kuvhiringidza budiriro nenyaya yekuti vanoswera vakaungana vasina zvokuita. Saka tiri kukumbirawo kuna baba vedu, tinovatenda chaizvo kuti vanotibatsira. Saka tiri kuchemera kuti vatibatsirewo kuti vana vedu vaonewo zvokuita munzvimbo ino. Saka pazvishoma izvozvo tiri kutatarika, chero siri pamutemo nzvimbo dzatiri kushandirawo nenyaya yekuti tinenge tisinawo pekutangira. Saka tikawanawo zvatinenge tawana togona kushanda semayouth tikasvika kumberi. Saka chikumbiro chatinacho ichocho. We're actually happy nema developments atiri kuona arikuitwa especially the second NDS2 like maroads, developments atikuwa maroads adevelopwa zvakanaka, especially the Harare Beit Bridge Road. Ndio yatinoparata isusu tunoita macross border. Saka we're quite happy even the interchange Trapabalas yakabatsira stereke pakuti pakuisa congestion on the Harare Masvingo Road. Zvasiyana what we experience today zvakaita experience kudhara. Yes. Saka tongotarisira kuti hurumende yedu iramba ichiita zvakanaka ichigadzisa maroads, nekuti isusu vanhu vari mutransport handiteka maroads nandati basa redu rifambe zvakaita sei zvakanaka. Saka tinongotarisira kuti tirikutarisira kuti hurumende icharamba ichiita zvakanaka nebasa rari kubata riri kutifadza isusu semaoperators. We're quite happy nezvatiri kuona nemadevelopments atiri kuona. Yes. And there's been challenges maybe I may face last year. I'm sure maybe they might be improved coming on 2026 in terms of road infrastructure development and maybe the transport sector as well. Maybe in terms of legislation, more and stuff, but I'm challenges about maybe this things which are happening on Mbana chinhu ndakaona musuno I don't know kuti zvichaitangwa rini road fund exit fund iyoyo dai yakasikirwa kuitwa. Yes, inotibatsira stereke especially as matransporters. Tirikusaka nematsaona nepakati kamatsaona handitika tikuwana malawsuits atiri kuwana tisadza kubhadhira vanhu vaiva handitika nenyaya yekuti hatina road exit fund like our counterparts in South Africa. One road exit fund handitika. From my understanding, it's levied per fuel. Saka every motor inofamba South Africa handitika inobhadhira chi mari road exit fund. Inozoshanda kana paitika chi tsaona dzinenge dzaitika kuzobatsira vanhu vanongaita. Saka dai hurumende yakurumidza kuti tive something similar to that is road exit fund inobatsira zvakanyanya kuna transport industry. What are your last words maybe to other transporters, not only bus, not only trucks, kombi, but in the other transporters as well, like let's say motorists, maybe what are your words of motorists kuti ti observe mutemo yemuroad tiedze kudzikisa matsaona maaccidents maroads edu. Saka weage all motorists irregardless kuti public service vehicle but munhu wese tingobatsirana kurisa
maaccidents munyika because we've had maaccidents akawanda last year zvakanyanyisa hazvinakidzi hazvifadze yes